nani? Duka ndiko soma mazengi bwana. Mazengi tinao. Oh, ntekeseleo dawa kigwachi vanhu mutami nasekuru zvei. Vanhu vagrade vanhu. Vanhu chakakura sei? Ah, chakudogacha kumwedgrade 4 zvei. Nditepo zvei. Ntekeseleo mazengi. Kana sekuru ndikune mazengi anda mari. Ya mazengi tinao mukanotarisa mukasarudza munoda tobva taona kuti tingakutengeserei zvakadii. No. Zanoita $7 per meter. Pane pai pandiro. Panopa Chromadeck Center. Pai? Chromadeck Center. Chromadeck Center. Yeah. Oh. Right. Amfone mahara, kadare mahara hai. Tangi tisenga wancho kana vanhu. Mazengi hai mahara dzina tega. Kadare unotengesera. Right, endai munoona varapa vanokutengesera hai. Check according to my size of the children. 2 meters, 3 meters, 4 meters, 2.4 meters. Oh, you mean that? 1 meter is $7. 4 meters, 2 meters. No August. So 1 shot 31. Managers promotion. I think we've been showered to the pharmacy. No, I can't.
Ungatoshandisa zvapo. Zviti ndinoshesa zviri. Oh, ndinofambidzana. Kati vangatora egirini zvese zvegirini. Oh. Zvatoita manje sezvandakutaura ticharaura tazoda mabhani katazi tazoda marinjisi Saka inenepo mazenge adakuranda nengadane kachidamiza kanisa mazenge awa nechii saka ndozvazvinoita tine mamwe Kana sekuru, uta sekuru mazaa sekuru.